Bane banavita. Wite samuno da mabasa edu. Wite samuno da kutibata tinokana. Tina bate mwache na wai. Tinona bata mwana mwana. Wachimchimo Yesu shemikino. Chumbani sabana Yesu. Muache Yesu betu. Muache Yesu banabetu. Muache Yesu mabasa edu. Wena mucho imefurahi. Jina mata autayemba Kaibake moto Shia shakura sivisisa Kutumiza tima Mototo autaye Chitenga ni mazi Apari kwa msana mchitaka Nanga iliga bari ya kujitisa tima moto Lapa weni mbosa katina kuna mata Kama bana na anawari Kutikura ine pano Titi Samena uyeba pere mkuti Tiri kuna mata Meacha ngomari Kutikura papa tulikulala kutikana mashina shisima kupanda shino kama tulikula mata mcheleomari kutitikile nasi kumangwana na anwai hatimotenda kutukuchema kumboma madema hatimoparo shungua timangwana usita ya Yesu. Nikaini singu wa musara kwa tunaifanya tenda mwashukuru gaidi tende kushimura kwa evangeli kana uri mushumiri ukashumirwawo unezva unonzwa zvinokitira zvakanaka. There are times mwanoti kana uri mushumiri pfungwa yako iri pakushumira bedzi. Shoko raMwari rinoti simbi inorodza imwe. Tinotodawo kushumirwa kuti tiitirwo zvakanaka. So ndinotenda Mwari zvikuru baba kadziri Mwari wakitire nyasha. Ndichada ndiverenge bhuku yaJohn 20. Ndichada ndishumire pamusoro penyasha dzaMwari. Ndoda kutaura pamusoro penyasha. John 20 verse 24. Now Thomas, called the twin, one of the 12, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said to him, "We have seen the Lord." So he said to them, "Unless I see his hands, and put off the nails, and put my finger into the print of the nails, and put my hand into his side, I will not believe." And after 8 days his disciples were again in the house, and Thomas was with them. Jesus came, and the doors being shut, he stood in their midst and said, "Peace to you." Then he said to Thomas, "Reach your finger here. Look at my hands. Reach your hand here. Put it in my side. Do not be unbelieving, but believe." And Thomas answered and said to him, "My Lord, my God." Then Jesus said to him, "Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen, yet have believed." Baba tinokutendai. Furira mberi kutara muupenyu wedu. Zita renyu rikudzwe riombe Mwari wangu. Muzita ra Jesu. Amen. Nditaure pamusoro penyasha dzaMwari. Maybe verse ingatibatsire pana John 20 ipapo ndidzoti pamashure mishana. Verse 17, John 20 verse 17 note. Jesus said to him, Arutara na Maria, "Do not cling to me, for I have not ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I'm ascending to my Father your Father, to my God your God." Jesu apa arutaura na Maria Magdalena auya kuguva, auya mukira kubwiro ra Jesu saka nekufara waida kumumbundira. Jesu ndobva usandibata nokuti handisati ndadzoka kuna Baba. Same verse iyoyo John 20 pa 24. Jesu ari kutuda Thomas, "Bata isa ruoko rwako parutivi rwangu." The same Jesus ati kuna Maria, "Usandibata handisati ndaenda kuna Baba." Anoya kuna Thomas oti iwe uchibata unzwe mavanga chibata parutivi rwangu. Murume anonzi Thomas zita ranozikana naro chairo kuti Doubting Thomas. But arikunzi Doubting Thomas
ane zvaari kubatiswa zvarambirwa vamwe. Maria amukira kuguva nerudo nechido, kumuka ndinoona tenzi wangu, ndinoona paakavigwa, ndoda kunoona tenzi wangu. Ane chido amukira neshungu nekuda kuona tenzi wake, ndiye ari kunzi usandibata. Anonzi anodhauta, anorova kuchechi, ndoratanga richiti Jesu paakauya kuvadzidzi vake, Tomasi anga asipo. Wekurova maningi ndiye ari kunzi ndokubatisa. Amen. Wekumukira mangwanani wangu usatongondibata zvako. Alisanaenda kuna baba. Bible rasanangura richiti pa 24:1. Now Thomas called the twin. Ndokuka twin tinozauti matwins alright. Rimwe zita anoti Didymus. So murume anoti Thomas ani mazita mairi Thomas kana Didymus. Zita rake mazita ake esimaviri achireva kuti twin kana kuti matwins. Matwins ndokuka tinomaziva vanhu vakafanana asi vane vanhu vakasiyana enda vaexplain kusiyana kwavo nokuti uchivatarisa vakafanana but ukaenda kufingerprint pane two vakatosiyana ende munhu agara nematwins for a long time anogona kukuudza kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi iwo waona for the first time vakafanana but kune anotoziva kusiyana kwavo zvekuti anokuudza kuti aiwa uyu ndiye nhingi uyu haasi nhingi uyu. So kana anoda kutaura pamusoro pe-the twin side of God, mwari wedu ndimwari unoshanda nemaprinciples ake, ukaita seizvi zvinodai, ukaita seizvi zvinodai, but there is the other side of God yekuti kusina kutombodaro panekuda kwenyasha dzake anokonzera kuti nzviti. Moses paMeripa akanditaura nedombo, vanhu vanwe mvura paMeripa, ndokubva arova dombo, mvura ndobva yabuda. Indakarerwa nevanhu vaindiudza kuti kana formula iri wrong, answer inoita wrong. Moses anditaura iye ndokubva arova, answer ndokubva yaita correct, mvura ndobva yabuda. Kusanzwa chaiko kwakapawa maresults. Ndakaudzwa kuti ukateerera maresults akuda zvakanaka, Moses zvaaudzwa haana kuita, but answer vanhu vakanwa mvura. So Thomas ane nyasha dzaitirwa dzisina kuitirwa vanhu. Hama dzangu, when you understand grace, haudadi. Ukaziva kuti izvi zvine nyasha izvi, kushaina kwako kunoshaika. Haugoni kujaja vamwe kuti haisaka kuzvibata izvi hamuna kuda mazvibata, hamusi serious, hamuna mati. Thomas yauri kubatiswa iyi yakapindwa vanhu vane shungu nazvo, vamukira kuguva vasina kumanikidzwa, vasina kana kazita nokunzi vanodhauta. Iwe unotoramba kuti nini handitende kusvika ndaona maranga. Jesu obva akuinga iwe usingatende, obva atokubatisa maranga acho. So handitarisire kuti Thomas pese paachaparidza achaignora chinhu chinonzi grace kuti achitsanangura, nokuti zvaitirwa Thomas zvarambirwa vamwe, kwete nokuti vamwe havasi right, ndo vatori right kudarika Thomas, nokuti vane shungu vamukira vachida kundoona Jesu, ndokubva vanzi usandibata. Arambirwa kunzi ndisandibata uyu aenda kumukira kumakuva. Uyu ari kunzibata uyu haamukira, atongowanikwa wari muchechi mune vamwe akangogara aenda achitoudza vanhu vainawo kuti nanditende svika ndabata. Jesu wauya ndokubva asvikira kuna asingatende kuti ndoda kuti usvike pakutenda, ndakubatisa. Hama dzangu, muupenyu tine zvinhu zvatiinazvo zvatinoda kunyepera vanhu kuti ndiri serious, ndakazotsanya ndikaita 6 days ndikazodai. Chokwadi chiri pachena ndechekuti utoriwo Thomas zvako, kungobatiswawo zvako. When you understand grace, hazviiti kuti uchinyire vanhu. Ndakati picture imwe yegrace iri pamuchato. Kana munhu achichata anenge akavharwa kumeso kune vhenu, ndaitika staira akati tradition kanoitwa rendomba, ndaandastenda kuti yekutochatawo ikurorwa ndoine nyasha zhinji. Zvinoita kuti vanyanyovhara kumeso, vanoitira kuti pavanoita maprogramu esaya, kana dai anga asina vhenu kumeso vaigona kukompera nevari kuperekedzwa. Unoziva kuti hatikari mashura indafana vakamhanya vachisiya why saka vanovhara ndimurege kutaurisa. Ende zvechokwadi kana vakuzoti Melchizedek akavhura vhei, unoziva kuti inyasha zvishoma.
kugona kwako ukazoona vasina dzimba manakira vakaita chanuza kuti tsana hazikunyepa ishura nyasha dziripo. Thomas yabatiswa aibatiswa vanhu vanotauta pasapane chinhu zvokuti when you understand grace is no bound. Tine shamwari yedu sokune magrupu ratiri is now 56 years old. Saka aisa mapictures yake birthday WhatsApp. So na wakati kama yazvibata atochembera kwa yazvibata because zviri right kuti titi kuna zvibata zviri right kwa kuzvibata zviri right. But unosara kuti generation yedu atina kusiyana nevamwe vatinoseka vakaparara kare titi havana kuzvibata. Favor yatakaitwa tararama munguva yeARV haisi hafi shuwa vamwe takatoparara patakatwana mazuva ekuti motochoka zvekuti munofana kundozvibata aiwa ndizvibate ndakakubatwawo nenyasha mazuva andararama. Nokuti chakauraya vamwe tinacho zvakauraya vamwe tinazvo muropa mati tichafa kwenda nekundona makastere mwari vakangotenda ndirarame munguva yokuti zvinokontroleka. So hatigone kuchinyira vamwe kuti vakaparara vamwe vasingazvibate neniwo daidakararama munguva yavo daindisipo. Saka munoona tichichembera musati tiri kuzvibata takawanirwa nyasha nokuti zvinouraya zvacho muropa medu zvirimo. Ndokono tukapiwa nguva yekudzirumbidza Mwari unoti dai Mwari andiropafadza. Vakuru makakomborerwa zvisingaite nokuti chakauraya vamwe unacho iwe usikufa utochovha. Haisi nyaya yepureya unotoziva kuti haisi pureya. Tirana Thomas vakati uchovhawo pane nguva yekuti wega unotoziva kuti idzi ndonyasha manje nokuti zvapedza vamwe nekukuvadza vamwe especially munyika ino yekuti kuti inorida pese pese. I always tell people kuti maholidays vanozoisa announcements kuti don't drink and drive, don't drink and drive. Good advice. Usanwa uchichaira but unoziva kune vanhu vanoita accident vasina kunwa vachidhumwa nevanhu vakanwa. Saka vanoyambirwa vasizi kudiwa vachisoba. Kuti parodi hapana good driver despite maqualities ako ekuteerera mutemo wekudriver unogona kufa uri correct unodhumwa nari wrong. Iwe hauko don't drink and drive ukagara haunoi but wonyatsomira pared robot kuna anouya achida kupinda okudhuma iwe wotofa uri right. So ukaziva kuti chinongoti chengetawo futi paroad apa ndo dzinondinyasha. Ukaona vamwe vaita accident hautangi kujaja kuti so vanongudriva havana chitambi vana hachisi chitambi chiri kuchengeta itsana munhu unohwa chitambi chiri muhomwe utofa uri correct. Nyasha ukadzidzisisa kune vanhu vakafunda kukudarika vasiri pabasa. Usajaje kuti usafunda ukavana havawani anoshayikwa certificate rakakwana chako hachisi nyaya certificate chauinacho pane nyasha pauri Thomas. Zvinhu zvatinonongedzera kuti tine vanhu vanojaja vano vamwe vanhu kuti vana hakusaraiwa misikanzwa kudaiso ufunge haasi waisane misikanzwa asina kuraiwa vamwe vana havanzwi. Vabereki vakatokusaya vakarayira but kune mweya inorwa nemafeminist. Ukaona vako vana vasiri kuita zvemadrugs usazvitutumadze kuti ndinotaura ini handijaidze ndinotaura. Vanotaurwa nawo but kuti ukaona vakuteerera inyasha dzaMwari. Ukanzwisisa nyasha hauchitutumadza hauite pride hamujaji vamwe vanhu. Unonamata uchiziva ukaona Mwari kundikana unofanira kufunga kuti Mwari uwaniriwo nyasha. Why? Nekuda kwekuti zvangu kuti zviflowe hakusi kungwara nekugona.
kugira kuguva shungu dziripo. Tine vanhu vane shungu vanonamata vachirevesa, but kune mweya inovaresista. Iwe mukurovharova nekusarevesa inokwa kwatopaka panza mwoyo mako nokuchingojaja kuti usarongeka, usarongeka. Yeti kune vakarongeka, asi kune mweya inorongonora kurongeka kwavo. Kune vane shungu yekuita zvinhu, vanorevesa vachitaya kuti vaite ende hazvisipita. Kogoita iwo kuti wakamuwanirwa unyasha uri Thomas, wakatobuda pachena kuti handitende, but Jesu obva azvideredza kusvika palevel kuti chisingatende ndochaanobhuya kuno ndibokubatisawo. Jesu auya Luke chapter 4:5, auya achida kutanga kuparidza, akakumbira bhoti raPita, akaparidza ari mubhoti, apedza akabudza Pita kuti kana mambure vakadzika vabata hoyo. Bhabho rangu rinoti vanhu vaitosuka mambure vakawanda, but Jesu ndiye wakakumbira Pita bhoti. Zvoreva kuti aigona kutokumbira vamwe nokuti pane vanhu vanga varipo vakawanda. Saka kana wabata dzakawanda uchiziva kuti ndezvenyasha, haugone kuchiita vasina kubata. Why? Nokuti chaita kuti ubate ndiye akukumbira bhoti rako kuti asarudza iwewe, akuwanira nyasha pakati pevanhu. Hama dzangu nauye kurarama inofanirwa kubva pakuti une zvaunogona kuti Mwari vanondigonesa. Nokuti kune vari kutrava neshungu, hakuna chikubuda. Kune vanozvibata vakarongeka, but vanosiyiwa. Simuhanda kusarongekawo havagone kuchengeta dzimba idzi. Yako iri kuchengetwa nenyasha, nokuti zviri kuendesa varume kunze uku zvichiripo. Zvichiripo, ufunge hazvina kupera. Haunoti hakuna, zviripo. Kune nyasha tinongoti iyi yako iyi inochengetera. Pane pataisa credit human effort, patiri suppose kuti asi Mwari tinokutendera nekuda kwenyasha. Isu wakatidanawo nenyasha Mwari uyu. Somebody akambouya kwandiri achitaura neni, because kana tiri kumastreets preach from Monday to Friday every day. Saka ndakati unozvigona sei? Ndikati handizvigoni, ndikutogoneswa because zvakatooma. I know now if I start wrong, we are so prayerful. You know, like 6 ways how to make it. Apana 6 ways. It's only one way, by His grace. Osakana shakufabiro na mumisira bamuso. 12 ways how to make it. You will get that one very. Asiri akamutitsano yaimparidza nezvenyasha. I did a problem. Never how 6 ways how to make it, 4 ways how to make things happen. There are times in which things will just happen by His grace. Kana achisumudza marombe kubva muguruva, kana masumudzwa mapa zvigaro nemachinda, musanyepera vanhu kuti unozosumudzwa wagudai iye akatokusumudza uri rombe. Tinoda kuvadza kamuka history kaoso. Because kwavari kwati hazoda kuti vataure kuti taizodai takabviswa uko. Anotaura kuti ndandafoira hangu pandakazonyorera. Anokukuwadza ini kuverenga. Unofa kunyora miti vanhu vanokukuwadza. Asi kunofunda kwakaipa gati pamwe pacho unofira muklasi. Anokunyepera. Kwakabvira kunyora. Thomas ati nina ndisikuzotenga kusvika ndabata mamangasho. Maara unamutenda atota unobelieve. But kune vanotenda vamukira mangwanani.
vakasvika kuguva rake vakamuona vakada kumubudira akatusandibata. Saka Mary naTomasi vakasangana. Tomasi akasanzwisa nyasha anenge auchichira Mary. Kuti shakutida kukudarika iwe. Tozvibatiswa. Zvekuti atisandaenda usandibata zvinonzwa vanhu isi tiri magenerals. Kune vakarambirwa zvikuitika mauri. Kune vasina kuvaka dzimba seri wawakavaka muri pasi musalari. Kune vanotambira kudarika iwe unotambira iwe. Vanhu vasina chavachibva muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha dzaMwari. But kana zvaitika muupenyu hwako une vanhu vaunochinyira kuti usarongeka. Apa pachadi kurongeka. Pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzinoda kupupurwa. Nyasha dzaMwari dzinoda kutaurwa. Nekuti pane imwe nguva takaisa credit paeffort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gamba ini pandinofamba nesenti kuenda kunoparidza kustraight. Kuti kwaRare kune mavhenda kunotengesa maromboza aya. Vanhu vaya vainena atinombosiyana. Difference yekuti mwana wako ndinotsaro yemuparidza. Dai mwana asina kudaro, chikora hapana, kungwara hapana. Dai mwana asina kudana ndai ndakaparara. Bozi mwana kuzati apa pakadhibwa vanofanira. Kana zvitsotsi hatigoni. So handigoni kuchinyira vhenda anotengesa mazembe nemaputi paroti. Iye ndinabva chatangusiyaniswa Mwari wangu kuti Tomasi batawo. Amen. Dai vasina kudaro. Yasiri Jesu sasa notanga sitatomutida futi. Iye unoza kunosvika palevel yekuti autadze kwete nokuti unotya kutadza. Hauna zvekutadzisa. Kuti utadze ndombe uri naniba. Kudhaba kwacho unotokwereta. Kuti unototadza uchikwereta. Fiya wega nawe yatachinayo fiya wega utadze. Unotadza nini? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kuti utora nzenza kuti uende nayo vanotochaja. Unoswera usina kutadza zveshuwa kundo. Saka ndichada kushayira basa. Saudina kwani mweya unochaja kuti anokoya anozvibata zvezvakatomubatawo. Kutamba mukwanisa kuti munhu anozvibatawo akatobatirwa nesituation. Kune nyasha amadzangu. Zvawabatiswa iwewe. Kune vane shungu nazvo asi kuzvibata. Zvaunotora nyore izvi zvinozvitora it is so. Kune vanhu vakazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha Tomasi abata hana zvimwe zvaakataura. Akati my Lord, my God. Akati Ishe wangu. Akaona ushe hwaMwari, Mwari wakazvideredza. Kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri ridiwa nemunhu kwete ravari kuda. Ravanoda ivo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata. Vanobva vati nyangwe ririko iro kuti vakaropafadzwa vanotenda asina kubata. Vanoti Tomasi chibatawo. Kuna chivane vhangeri mbiri. Blessed are those who believe without sin. Ukapedza kutaura iroro wotiwe ubati. Vavati kuti I'm strict. Ukangoda kuti unotenda nekuti wabata zvishande. Tomasi ainyura. But vakazvideredza the other side of God. Kune zvavanongoita nokuti ndimwari. Izvo kana zvaitika nepamberi kuna Mwari munyarare zvako. Usade kutinyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground, hazvaibuda.
I remember 2006. Ndairwara neTB ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndananoba kuenda kuchipatara. Uzakana uri unochitakaroiwa. Tunonyitenda kufunga zvaro esteri. So unotora time uchitendera maprofita. Chishandirwa uchinzwa kunanzwa nenyoka wazodiwa zvodii. Uzaenda kuchipatara wozoudzwa the damage is too much munanonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords so ndakabvunzwa akatunga chiremba ndiwe here une maresults akanyorwa apa ndiwe family wauya nani ndega uchifamba unza azviti waikuti vanhu vari mumawadzo ndakaenda paNazareth vanhu vatori mumabhedzi mawadzo vatori better than you. Damage iri pauri atarisa ma-x-ray nezvizvi zviri pauri hazvisikuti kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa nokuti vanhu vari mumawadzo vatori better iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazvinza musoro kuti izvi ndozvisingaite manje. But ndiye Mwari anofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vanhu vakatofa. The issue of blood, number one thing, Asaka celebrated healing. I found out to celebrate that she was a survivor. Why 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet I got 12 years. But I found. You know what I am? You are a chauvinist. Kuna baba wakaenda kuna Jesu. Bashira kuzocomplain. Zvandaba ndi mwana wangu kwadzidzi wako vakamutadza. Vasakona ndangu kumaliza mafundisi. Amdare aida kuwaratidza kuti umana basa mukutadza. Ndakati mwana wangu kwadzidzi wako vakamutadza, zvikamubata zvinomuisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza. But wadi kumbouya kuzotenda papi. Pazvinomuisira mumoto hazvisikuda kutandara naye. Zvoda kuti atsve afe. Pazvinomuisira mumvura hazvisi kutandara zvoda kuti anyure afe. Kokupupura kuti zvinomuisira mumoto nemumvura asi moto nemumvura zvamutadza. Urikuona kutadza kwapasta chete. But moto wacho urikuda kuti mwana wako anosevhaivha kwako. Dambudziko racho rinenge rinozisolvharika futi. Nokuti moto nemumvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichezvotorodza mumvura. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvokuti anochengeteka mufana une mweya wekukomplena chete. Pei yacho haikwane. Unotoiwana isingakwane. Kuna wasiri kuiwana yacho hashani. Iwe unoisingakwane. Inotoverengwa kuti haikwane. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unoziva kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikopia neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munodira kuti every day uchiita kunzwa story inochigara imomo. Yakaenda pasera vakatorerwa mota ava vakarobva iwe uchiti asine Mwari achirangarirawo. Thomas yaurikubata ngatipenyore. Unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri uno. Manzwira atinodziita tiri kuZimbabwe ndomanzwira aunodziita uri mukati mazvo. Asi mwoyo wako unokuti dai Mwari dai vandirangarira. Dai Mwari vandichengeta vandirangarira. Mauri kurarama muraramike. Amugarike munorema munorwadza. Mune nyaya dzirimo. But mune nyasha dzakakuchengeta. Zvokuti unoita nyaya dzekunzwa. Sekunge augari kuno. Kana zvakukurukuru unongoti tongozvinzwa ina asingazvione. Chinoita kuti usazvione ichi kune anokujengesa. For thy way is a lamp unto my feet. Mwari unogaidza tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watongopfuura nepo usara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsoti Mwari vashanda nenguva yekuti njengesa uzvione. Unoti kuti handakatobva ipapo. Hameno chakangoita ndingonyumwawo so. Chaunoti hameno
Hakuna chinonzi ameno changu chatisunduke ipapo. Ameno changu ndirigere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti ameno ndo chinonzi nyasha. Thomas yawanzi batai. Ine vaitadza. Kwete nokuti vane zvivi vakakundikana vana kurongeka. Vaitova neshuvu. In life, kune vanhu vane shuvu, they work so hard and things are not working out good. Kogoita vari reckless and things are okay. Inonetsa kuunderstand life ipapa. Vanonetsa kuzvibata, vanonetsa kuita discipline, ndo vanomitiswa. Uyo anongonzi amene anonotsa kuti kune muchato next week. Vanhu asingatoona ine vanhu ava. Usakuti aiwa. Havasi kuona. Nokuti kana Rute akurohwa, anga akamborohwa futi kumwapa. Akurohwa futi kuBhethlehema. Ndinoti vanomudzokorola chisati. Maybe ndo vanomudzokorola nesimba, but kudzokorola nawo. Mumunda mukushanda Rute achinhonga zvakasara. Anonhonga ari kumashure semutemo ichirikatinenherera. Kunati kumberi kune vasikana variko, but Boazi wacho anenge haoni. Ameno musikana kushura ndokuwa kwamboi analyze kuti anenge avaona. Vatotora nhingi tiripo, vanotora zvishora. Thomas yawabatiswa aisiye munhu wese. Especially type yako ine mbiri yekutonzi inodhauta. Nekuchechi kwacho inorova, nokuti pakatomboya Jesu kwadzidzi, ranti Thomas was not today. Unotozikana kuti unorova. But then unongoti pfata nemakomborero ipapo. Then almost went down in the church. And the Bible not like the room, my doors and Jesus appeared. Unozakana my doors are closed. Apana chine flesh inogona kupinda, panofana kupinda spirit. But door akakiwa Jesu akapinda ali flesh. Inamba which aripindira aine flesh door akakiwa alizoti kuna asingade zvomwe yacheta ndazvinobatika. Jesu atopinda mukati haana rimwe raakanyanyuparidza akangorova nepaThomasi chete. Bata isa ruoko parutivi. Usafanira kuti Mwari anokuitira zvaunoda kwete nokuti unoita zvaanoda but nokuti anokuda. Bible inoti Samson wakarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze vachitomubata. Achibuda mumba imomo akabuda akatakura magedhi. Ipapo akarati akarara mumba mechifeve. Hapana chakanyanyovanzi chachitereka. Kurara mumba mechifeve hakusikuenda kumutandara. Nokurara mutakishop kumba mechifeve. But achibuda imomo simba rinayo. Simba rinobva kupitsana musiri kunzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atagurike. Vanogona kunge vakanira kuti warara kupi. Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza. Unoti Mwari haazive here zvatoita izvi. Mwari pane paanosarudza kunge asikuziva zvauri kuita. Zvokuti anotokuropafadza unotofunga kuti Mwari justify zvisiri. Asa unozoona nyika but Mwari ane favor kumana. Uyu. Nokuti kuziva paningarara naye. Kotozivana akati tiri amanyama tiri musociety mochete. Tine nyaya dzatinotochengeterana dzatoziva. Rahabhu wakaroorwa. Rahabhu chaiva chifeve. Book of Joshua chapter 2. Chifeve chaizikanwa town yese. But kuroorwa kwake Mwari vane metsi yavakashanda nayo. Bible mashuko paakawira pasi. Vanhu vaiva muJeriko vakafa. Chavari kufira Mwari ada kuuraya evidence. Record. Nokuti Rahabhu akangoroorwa pane vanhu 2 vasara. Ndovanopenya murume wacho kuti munabvunza kana vachishanda. Kana mashuka nzvimbo munobvunza maakututana neMoses. Rahabhu kuroorwa kwakosa kuti Mwari havaizive waitamba.
kukwanira onyasha. Usazotaura dzimwe nyaya kune vamwe 4 ways how to attract a man. Yako ina attraction ine grace chete. Pauna hapana chino attract, hapana chino yemurika. Chifiri cha isana Jericho yes. Usakuti pako pekuti mwari vanokukomborera kuti unofungidzira kuti havasizodza ukwachita. Dai vanhu vaikuenda kuna Mwari utaura marekodzi ako. Hawaikomborerwe. Kozi vaikuenda kupureya kuti Mwari munhu amuda kutora rohoyo akabvisa mwoyo. Saka vanotanga avazive dzingori nyasha dziri pamusoro peupenyu hwako. Tine marekodzi asingaiti. Thomas akataura pamberi pevanhu vakamuudza akati ini handitende. Haasi makuhwa kati iye ndiye akadaro. Tende kusvika nevatana vamweni. Jesu akatoparidza kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. But iwewe Thomas, bata. Hausi kubata nokuti unotenda. Ritori level usatotenda kwacho inoni. But chandiri kukubatisira ndichiri kubuda. Ndichiri kubuda. Peter wakaramba Jesu katatu. But Jesu anakuramba Peter. Kubuda pachena chaiye kuti hatimuzive muchinda. Ini kare nefa Peter akashinga because pakabatwa Jesu kuGetsemani. Vadzidzi vamwese vakatiza. Peter akateerera. Vakasara vakashinga anoda Ishe wavo. Sina zvondo vatoti wese anondorambira mberi. Kune time yekuti kusangana havo vanonga zvongoramba zvichiitika izvozvo. Unoona unonopikisa. Unoshangaingizva kumwese. Unozorambisa mano WhatsApp group kuti kaya yacho so. Weipinda wingi. Asi Mwari une nyasha. Mwari une nyasha. Hama dzakudai dzisiri nyasha tine marekodzi anosemesa. Mwari izvozvo anotozviziva but wakatotanganira wangoratidza umwari hwake the other side of God. Dai aida kuisa judgment ipapo nemarekodzi nenyaya dzatina nezvatinotaura. Thomas wakataura wega kuna munhu akabikira makuhwa wakati nanditende. But Jesu paanouya anoenda kune munhu wake asingatendi. Kuti tsanobata. Tine zvaka kune mari dzawatenderwa kubata dzisingabatwi nedofo rinenge iwewe. Irikushaikwa neshasha mari. Mimwe mikana yamasangana nayo irikushaikwa nevanhu vari serious. Vakarongeka. Vane mapepa vanoqualifya. Usafana kuti kana ukatopromotwa so kuna unoshandisa pasina kuva zoti munhu idofero. Unonetse kuti vanhu vanoziva musheri munhu. Wakakuita favor yakadai so. Mwari vanoonza kukanganirwa. But record achiziva asi vari kuratidza dzimwe nyasha dziri pavari. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God will manifest his strength. Ufunge bhuku raGenesis munhu paanotukwa achikuda mugadheni. Munhu anotukwa uye achikomborerwa pakutukwa ikoko. And I will explain. Adamu akadzingwa mugadheni. Akanzi you eat out of sweat. Kuna tisina kumira pana Adamu eating. Chakachinja iorder yemadyiro. Haana kuti uchaziya nenzara akanzi uchadya cheziya. Kuna kuti kudya kuchiripo. Mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona kuti nyangwe marwadzi aripo unenge uchingobereka zvakadaro. Atadzira Mwari but anoramba ari fruitful. Achibereka vana. I will increase pain in child bearing. Ucharamba uchitobereka vana. Nyangwe marwadzi aripo but ubereka usizomira. Nyangwe uchitoshanda uchikuda ziya but ziya rako richakudhiwada zvekuti uchadya. Iko kukumera mintu wawanzo kuenda you will eat. Zvichita sekunge Mwari vasiri kupanisha munhu.
Asunguru wow. Somebody else you can do the street na matrio of food Bible wrote no fan about Jezia na matrio one of them shana and Buddhist and that only right or whatever only wrong about caught up into Pamu. But not you must rightly divide the word. But my part is what I've better when you're original plan Munanga started out of sweat. Muna out of grace or those waiting. Ada masibana malai to shanda mugadi. But angasingaji gino kutashanda. Aijga kutashandi. That's why Mumbaga Siva Day, Munasiva Day number 6. Mangwana day number 7 was a holy day, a Sabbath, a day of rest. Kuratuna anataka wake, agataka rest. But Munana believe value journey. Kuratuna agataka eating, not waking. In other words, no diamond you must live by grace, not by your strength. Pese kwa umushanda ne simbarako, usali mbe simbarako vimbanya shadzake pa simbarako. Na uli ugali mbane sweat ne simbarako, zinzacho za opposite. Pa uto nzuchaji na chezi ya mazono mwono zia ne kusaji. Unshanda maara wanacho wapadari. So pa mdanya shadzama lizoku chengeta. Ukatesa upenyo wako jakuwa zalamwe wakapinda na naso bado ukasika ukaona taxi ndio wanarangarira ndio wananisumuzira ndio wachika malevo zile fyao levo ya mtu hiyo ipane nyasha jinji kuni wakamukira mangwana ndio kuto una Yesu wakataza wakana kumbata wakazosani bata asima edeni wale waneshungwa kutoreleza. But when Thomas was given opportunity, it's not pure love. But can Thomas answer no matter with a difference? Mukata the issue of blood. While we are behind, akabata the hem of the garment, akapone iswa. And you also may I need your touch once again. Mukata the issue of blood and I'm giving you. Akata coming to touch. Opposite, I need to touch and better than I Yasha, no, what I develop a formula against now. But I don't know what I just to a policeman. But here I have a kapura. Ungamuda shut the formula is serious, but it's one of my results. Unadhani maiwa Moses kwa Amerika Moses kwa hiyo ni mura uti mwanangu ibruweza Amerika ngafe. Maiwa Moses kwa Amerika Moses ndio waiswa kuti pa salary Amerika zisirisho. Mwana sita na wafaru baaka ndio Moses Miriam akawa kucha gerera bila mwisamana. Tunaanze mcha ndio mbadala wakapata wa mistake. Bana wangu mashura wao washida pa salary ndio Amerika zimurahimu. Nyasha kama nitakataka ni family ya Moses. Jaurei salamu ya Moses patara. Japaba winamo wa Moses watu hapa rugari. Kuna mtu maida kuno wigba 2 Kings chapter 13 verse 20. Zaka sitakukana kubashenda kuno wigba wakaona hone mo wa bishuya. Ndoka wako mkana pale mwe kubara ila peji wanakashama ila kubara ila shi. Father, Mama Pupa Elisha back to life. Chamu for a back to life. I see proper burial. He dumping. Wakamukanda kete wakamwida. Wakatomukanda mwenyewe kuacha na kupetiza. Akakadi wa munana wake. Proper burial unomi kwa chakula. Kwa mpati cha kunyuza ile kutukuba kwa musha usukanga. Yes. Pale mwenano mudawu nyuza wasa Jona. Pale blessing mudawu mwengwane abasa Joseph. Yes. Pame pato chimo dangerous still love ya upiwa pamoja isiyo ni wanu wasiru. Kali wanu hayambi watu badala wengi wako mazano kwa ndani mnanokuda. Mnanokuda dangerous so BP is normal so inye wanu wanokuda no. Unaweza kusafuma mabuo
pia wina wewe. Anokuda ari dangerous. Pakashayikwa Mwari, anokuda wacho no problem uombe. Unodiwa nezvokunetsa. Kunetseka kwese munhu unonana. Kwete akakumaka, anokuda. Ndatokukudzai ndombo yako iombe inotuye kuona izvi. Kwete kende mirako, munhu unodana naye. Oyo ndikasana mata ndinopara kuda nedambudziko rangu. Thomas yawabata ine vane shungu, ine vanhu vari serious varikuitsvaga haisi kubatira. Saka waifanira kunamata Mwari with the difference. Nokuti nyasha dzawaitirwa idzi dai waiziva kuti kuna vanozvitsvaga nemaziso matsvuku vari too serious and havana chekubuda. Kune vakavimbika vakarongeka vakapiwa chirwere nevamwe vavo vakafa. Iwako anoswera aripo hauna kana problem. Pane kuti utoona nyasha dzaMwari uchiri kukomplaina. Yawabata yarambirwa vamwe vari more qualified vakangwara havasi kuibata. Life yawararama iri kuvarayirwa neshasha vachiipotsa. Kuti tibvise mweya wekukomplaina tiende mweya wekutenda Mwari. Tigone kuona nyasha dzaMwari zvadzirikuita matenda. Hongu une chirwere chiri munyama yako, but yekutomborarama chiripo. Dzimwe nyasha idzo ndokuti zvinotouraya. Saka pane nguva yekuti uri kuona dambudziko hausi kuona nyasha mudambudziko. Dai Mwari atiwanira nyasha. Kana tawanirwa nyasha, tive ofi kuti our brothers, our sisters. Tiregere kujaja vamwe nekutaura muzisirisha. Nekuda kuti zvedu zvakaita. Tine zvatinoudza vanhu zvinotsondora. Unoziva kuti hakuna chinobohwa chekuti problem yako zvinhu zviri kunetsa zviri kuitika kuchechi kwawako wewe uchiti pamwe zvinoite mushe. Ndisandaridza vamwe kuti kuchechi hakusi kudenga. Expect anything kuchechi hakusi kudenga. Kuchechi ufunge kutonyewa munhu. Manje vangandidaro hakusi kudenga. Vanotodaro panyika vanhu. Iwo ukazoti wakaenda Mwari, ndinopinda muchechi mune vanhu. Chechi yakafana nechipatara. Vamwe varwere vanonoka kudaira mushonga vanonoka kupona. Amen. Saka kuna mwana wakati serious. Ari munhu. So not every good hospital in a mortuary. Isaide kuti mwana wazofira kuno. Vaaswesa anopora mwana ufunirire. Chinonzi nyasha ukachiziva. You treat people with love. Hauna waunojaja. Why don't you treat them mauri? Wasakune zvinhu zviri beyond choice yako neability yako. Haistakati nakei guys. Hauna kuzvisika wakatosikwawo. Hauna chawakakontributa uyerekana wapanyika. Kune vanhu vanotarisa so kuti havakatishatira. It's still nine. This is beyond your control. It's all by the grace of God. Zvese zvawaachiva ukafungidzira kuti effort yako kune vane shungu nazvo vakarongeka vasina kuzviwana. Dati ukaona vasikana vanomira murodhu wozomboita kakataime kokumboenda padhuze navo so unyazoona saka kutopinda mumba wacho zitori nyasha shuwa ka timu iri panzapa usateerere mani nzikune vanhu mani nokuti vagondo unetsika kuti kuhasi mumbainda vamunhu hamungopindwi. Beauty is not enough, it's not everything. Hapapindike.
zikasakuwanikwa unonomira panzapa uri right usina chipomberwa chekuva unotokuona uchakisha kuti sei wozvikakombera aripanzikari mumbanaizi ndonyasha dzokuitika apa itimwina ndoifanirwe iri uku iri Thomas yawabate haibati mtendi ya wewe hayutoni midi ya mtawa tendi hapa haibati jinishi osa kuni blessing yekuti unemo chato faka ni mapepe kuto unakume kumaraka kuitia because hashifite. I remember 2014 pandakatanga ufamba undaku pale so naenda Nairobi Kenya so pale wanu haiko yapa street patali pale so wanashata usiku wa aviation airport sakati unani chitoto za begi kishika so mfundisi wangu kwa road no gari kuza kurupeke zani asifite Thomas asifite mtendi yako ando asata analisechi haita arumo kulaliza utiwa unomomele ana watu ya pangu mpele za samu unonomesi wabulita mabodi mpasi kuti ndini apa ukasatogara na bashizamba because you don't do much change ukabisana ni munhu akakuti Yesu chiri mpenyu isaine kuti paliste vanofana kufa dai wakatofa Thomas kurarama ukinyasha sokona akabe wafara bakakuona akuti chiri mpenyu nai kusa ufite waikuziva unomisingani ngochita zvinouraya timurambura neno kubhawa chitamba kubhawa wakafa zvakauraya zvacho zvizhinji ndindavatreya ndaitawo auzodektafi zvekuti nhasi ndikatarisa ndikataka masitaoni vanoti vamangu vakatoenda ende zvakauraya zvacho zvimwe ndakavadzidzisa ndato Thomas andambozvibata ndakatobatwawo nenyasha batikana vanhu vachitaura sokutarisa maningi onekatokura avazvibata apo vana kufunga kwevanhu hatinambozvibata izvi takabatwa naiye bosi paakati njengesa itaida kutopinda ndiyakati njengesa tinigwawo kutaitomiranzenza pamwe pacho tairohwa siya ndewangu waitomuhwa kuti urarame aitinamurohwa ndaitenga vatora vanhu asi akuziva kuti kunorirwa nzenza kubawa sawa vanhu vakuona soti vakomana vazvibata shomwana akavadana vakomana unatati kukuta kunozvifambisa sei aiva ndiyari kutozvifambisa ndaimbodza vanu testimony yemuchato wangu 2017 kana wakachata sondange munhu akarongeka sitereko asauziva ndopakarongerwa pamwe pacho wakatorongerwa nenyasha muna mwari iwo hauna kana focus ndakarora namadhawo musanda akunamata vakatoita zvekutizira chaizvo vakatoya nesito vanoenda kuexplanation uyato mwari Maria ndimwarume taito muchato unodhura muchato unoda kurungu saka tori kure nazvo but muchato pandokubvada zvako somebody from UK phoned me one day aona someone on Facebook anofunza kuona muchiparidza kunalini makachatendera tandina ndobva nditi indaa zvikwanisiro ndokati munoda here isu hatibvunzi toda zvinhu guys zvakanaka chaizvo munoda here Bible rinondipupurira kuti baba venyu vanoziva kuti munozvida saka nakanyepa kuti hauzvide Bible rinoti hanzi baba vanoziva kuti unoenda sei ndokubva nditayo endai kutora quotation
Timidi yenda mari venyo nda mari. Pakano mukagenza. Sawa tikakumuli wapita zuku. Wewe ndinonokera. Ndakamukira mangwana mtaoni tikapedza zvese by 9 tikafona. Akapinga 1 hour. After 1 hour ndokubvaisa mari yese kwa Western Union. Yemuchato wese. Kutozivisa vanhu kuti next week muchato. Inafika muchato kutora time kutora mari. Imali yake. 1 week we must take fight up and usiku. Titone mwana hama zatina muzivisa anga mazorera makadzi aya. Timwe hama zinakuwa na makadzi vakatozivisa kuti nditi. But audara uda kuti zivisa. Ngati mwana wacho akatondituma uko. Sasa ndaona ndakatuma chato. Sasa katona takufa kuti masenga kama message akarongeka. Ana Thomas. Amen. Michato yakatozwa navanhu vakarongeka varikuchadara. But Thomas warongotsa michato. So kana ndakuona vanhu vasina kuchata andikoni kuvachinyira. Ndakafanana nairo dai asiri Jesu. Nyasha ukazvinzwisisa ugone kuchinyira munhu azviite. Pese paunofunza kuti kugona kwako kurongeka kwako kune vakarongeka kudarika ivo vari kukundikana kuzviita. Isa credit panyasha dzake. Kune vane shubu yezvawakachiva izvi havana. Akamukira kuseri Maria akaenda kuguva rake akada kumubundira auya nerudo. Ndiye auya Thomas akaingwa. Maria akaenda kuguva Jesu akauya mumba makamuna Thomas kuita kutsvagwa. Kune blessing inokutsvaga zvakuti kana yakutsvaga haufaniri kuzonyepera vanhu. Unofanira kubvabva kuti zviite hauna zvawakaita iwewe. Mwari ndiwo vakafunga kuchinja upenyu hwako nenyasha dzavo. I like so you must have connection. Kune imwe connection yakauya by grace. Kana wapa nemachinda uda pachena kuti akatisumudza kubva muguru akatiisa pano. Usanyepe kuti you must pave your way to get there. Makagadzirwa. Amen. Ndiye akakubvisa kumarara akakuisa pana machinda. Usazonyepera vanhu kana waipapo kuti you must make your way to the top. Sana una mawira amaita kubva pasa. Ndiye akaisa ruoko rwake rwenyasha akakusumudza kuti gara waipapo. So kana wapa msora hapo usachinyira vari pasi. Nokuti hauna kuuya nesimba rako. Kuna akakuwanira nyasha. Kune vane shungu nazvo. Wasamunhu kana achiva mulaika vana vanhu vasina kuachiva anoti havana kurongeka. Havana kurongeka, havana kana budget. Basa rekukodika mari havana kana budget. Raisinyei budget. Pane nyasha dzakangomuka. Tine zvinhu upenyu zvetifana kuti tikatarisa kudai so you become humble. Unazonota yaisi effort yako akusugona kwako usungwana kwangu. Pana akamumuswa na Mwari akazichiitawo izvi ndikaachiva kusvika. Nokuti kune vane shungu vazvisipita. Iyo mazuva adairwara neTB ndakaiswa medication for a year. Taimwa 14 tablets a day. My tablets were there 2006. No medication yacho every day 14 tablets. And they will recommend what you must eat first all the normal pills. Ibaba ushande chikafu cha leo ndio mapills iwa. Wamwe wangu waitoma the right medication. Wakadevelopa ine TB and 3 yaka resist mshongero wakafa. Ali ba right medication. Ukafunza kuti mishonga yakanaka yaunoma urikuenda kuna doctors akarongeka. Thomas usanyepe kudaro. Pakashayikwa nyasha. Kurongeka kusiko mushangaza.
Zvakauraya vazhinji. Mwari akakuchengeta mazviri. But nhasi unotadza kupupura nyasha dzaMwari. Pakatonzi vanhu vematestimony weya unachaunokutaura. Nongwangogare muno. Yetu ukavheta life yako uri Tomasi. Iwewe chane kuti wakavakaimba iwewe. Une motikari inonzi yako iwewe. Neraunoshanda iroro. Nekusafunda ikoko. Hausabatongopupura. Uri unonge zviri normal. Hazvisi normal izvi. Zviri normal vanhu vakangwara ndo vamaachiva. Asi Bible rovati the rest is not to the swift, not the battle to the strong, but time and chance are given to all. Uona kuti ndakaita kupiwawo naMwari. NdiJesu akati tsamengokwana iwo apa. Otherwise kune vakazvingwarira, vakarongeka, vakatraya mishumo. In this kind of a preacher studying of Bible school, sorry to say this, but those are you, andina. Kune vakatofunda vakavereka mabhaibheri vakadii. But Mwari akamuti tsanurova iwo. Sasa unotorova ndiye. Unotorova akafunga kuti tsanurova. Unotorova Tomasi zvako. Sawana mwachishumira wako nekuchimira munhu. Unonyatsorova akakutiwo unogona ndiani unogoneswa. Peter paakanzira Jesu akabvunza kuti vanhu vanonditani vakataura pfungwa yevanhu. Zvikati koimi munonditani. Vakanyarara asi Peter ndokubva ati muri Mesiya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva aziva kuti zvataurwa naPeter zviri correct, but pane chandinoda kukorekta. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi kuti Baba. Statement iyo inoreva kuti hauzive waziviswa. Sausazodadira wako kuti tinorova manzasi auzive waziviswa naBaba. It's all by the grace of God. Nokuti apedza kudaro aigona kutendeukira vamwe vake so. Tandikuri kuzviona kuti mese mamatiziya. Vatu vamweneisi yatsoona so. Mesaya muno. Saka Jesu abva akasika kuzvikoreta kuti any revelation haisi credit pahuman effort. Baba ndivo vanenge vada kukuzivisa. Ukaona vanhu vakuti unogona kuparidza ipa Mwari mbiri. Hadigonekera Mwari usina Mwari akupa nyasha dzacho. Zvitsai nehuman effort uone. Hazvibude. Ndangoparidza nemumwe murume aiti akaparidza kuti ina hangu handina mazhinji. Ndakasunga ndikati sorry ndine mazhinji. Unotanga kupikisa munhu. Ndamba asi baba ndine mazhinji. Ndikuisa credit pana Mwari ane zvizhinji. Haisi nyaya yangu. Vanhu vanoparidza vakafanana vanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news asi akatsvaga news dzacho. And haaverenge dzaanoda, anoverenga dzaapiwa padhesi. Saka hakuna anobvita umunhu. Bozi kuparidza kutaura zvavanzi naMwari kutaura kwete zvawaronga. Saka apedzawo kutaura ataura zvavanzi naMwari ataure. Saka unomukunda sei nese maverenga news dzakapiwa. Haisi competition. Mwari une chikonzero. So kana vanhu vazoti anenge anorova stage. Ingoziva kuti ndiTomasi wamuri kudaro. Haatombokunda mariri amukira kugwawo. Vamunziwo tsauro ingobata iyo bozi mukasabata nditokuluza iyo unokudhauta kai. Oza tikuti kwaTomasi Jesu ari kumuda. Anzo zvati itaimi ikasabata ataruza pana. Toshaya mufundisi manje akasabata. Saka tauchibata iyo kuti ndira yakakwana. Peter paakadzikana mapure pakadzinga akabata hove. Peter vamwe vese vaparidzirwa naJesu, but Jesu akusvika pakuzviziva kuti vadaparidzira vatenda, but Peter akasabata haatendo. Saka tinoti Peter paakabata hove dzakawanda akati shebva ipandiri ndiri kutadza. Hove dzakamuparidzira kudarika meseji. Hove dzakatomudza kuti hausi right, but meseji haina kumukonvinza kuti kutadza. Fish ndo dzakamuudza kuti hausi right. Akabata zhinji akati ishe ndiri kutadzirwa ipano. Kune kuti zvauri kuitirwa Peter Mwari une chikonzero anokuda. Variko vekuti vakasapiwa zvinobatika tinovaluza.
So haisi nyaya kuti vanodiwa kudarika vasina zvavabata. Inyaya kuti Mwari vanoziva utera hwako. Variko vanhu vaudzwa kuti ndinokuda vanogutsikana. Kuna kuda evidence. Saka unotoziva kuti Thomas akasabata chechi yashota vanhu. Iwe uchibata mumwarambiro. Saka ndisiwa kukushumira. Une zvawabata nekwachiva mulife. Usaise credit pabeauty, paintelligence, pamaconnections. Nokuti kune vari more beautiful, vari more intelligent, vari more connected. Vasina kuachiva sezvawaita. Usaise confidence because takaita 3 days dry fasting. Haisi nyaya. Jesu akitopedza kutsanya, Satani wakauya kuzomedza. After fasting, chakataka kuya is angel, devil. Sasa ifunda kutsanya kumudzinga Satani. Aiona kuzouya wapedza. Ndati achingopedza Satani pachi. So zvimwe zvaunoitirwa naMwari hazvina kuti azive zvaunenge uchiita. Zvinotonyangadza zvausingadi unotoita. Bati kurarama, unorarama. Inyasha dzakuraramisa. Dai kuri kuita kwako neefoti yako akararamika hazvidiwe izvi. Sei Mwari kuti vari kukangana vari kuignore. That's the grace of God. Vanotozviziva zvaunovanzira chechi yese, vanozviziva. Kwadarwa kwabviwa, vanotokuziva. But vanongoti rarama. So iko kurarama kune zvawachiva nekubata. Ndozvaunofanira kuti kana wapiwa nguva yekutenda Mwari, uti Mwari hamusi munhu. Nokuti dai vari vanhu hapararamika. Vari vanhu handiachive zvinhu izvi, vanojaja, vane zvavanotaura, asi mandiwanirawo nyasha, zvisina kubatwa neshasha, nevakamungwara, makazvitendera kuti zvibatike muupenyu hwangu. Kune mwe life yekuti vanhu vakakona uchiita namasuwa kuti vakarongeka. Vanofanira kuti vamwe vakatofunda. Vanotoshamisa vanhu vabatisi nokuti handinofunda ufunge. Unenge uitoka wakafunda so. Vanotoshamisa kuti vaudza so kuti hapana. Ende zvisafiti vanoramba kuti vada kutisimbiswa. Aiwa, neingilishi anorova. Zvinoita. Usina kuti fundei, unoramba life yegratitude. Zvinoita. Zvokuti vanhu level yavanokuisa ukatozotaura ndovanozvishama grade 7 munhu akavakaipei. Nokuti vanhu vane zvavanofunga kuti ukana waita zvakati unofanira kuti uri palevel yemulife. Yet kune level yaunokugadzikwa nenyasha dzavanhu. Asi kana chengetedzai dzimba idzi, vauri kuti havasi kudzichengetedza, vanotoshingira ndarika imweni. Vanoshingira simenti. Bali kune mweya unoorwa nefamily yake, ukaendesa murume wake. Iwo wako kusaenda uka, isiye zvakawanda mutano zvibata nekudini nekudini. Pamwe hana zvekuendesa, nokuti kunodhura. Asi auzvizive. Kunze kubva kudiwe munhu kunodiwa zvine munhu. Unandiwa kubva kwake chete. Kunze kubva havaite zvelava. Havaite izvozvo. Saka uchikati murume wangu handinai baba, hagoni kubata murume wangu mushenzi saka vakaenda. Wapakawana zvekuendesa anomukira kuseni. Ndatimutsipika kunodhura kunzou. Kumwe kusaenda sezvekuendesa hapana. Boza havangodi munhu. Vanda rent kunzou. Neanotambira wako haendi zvishoro. Akatenda yatongozi. Kana iwa watombomuda ikoko. But ukaona vane vakaenda so. Asi kana muna kurongeka. Kana wenda pamba so, anobidirwa, anokiswa. Unokisa sei muna sauya. Usaka manusa anopiwa so, asi valid man. Unohabda murume wako unokisa, unohabda munadzoka. Mamunudza ashande. Antu ndaJesu anoshedza Lazaro akafa, nokuti kana atouraiwa nemishonga kudzoka,
Pantu da simba ya Kristu kutadzoke. Manotesa wakapiwa asenze. Antopinda zvikwereti munkuenda kunzo. Zvakaoma. Yet you judge others. Ukati ubvise mweya wokuchina. Ukutarisira umwe pasi wokujaja vamwe. Ungoti asi Mwari makandiwanira munyasha. Hama dzangu dziwanire munyasha. Iva nemwoyo neupenyu hwamwe vako. Kwana naye. Vadzidzi vaJesu vatatu paMount of Transfiguration vakaona sina kuonekwa navamwe 9 vasaudza sime gomo. Kana vakufamba vachiparidza mari dzavo dzakasiyana by grace kwete nekungwara. Kana mumwe akuparidza Peter, James and John vanoti Elijah ndakamuona, Moses ndakamuona achibwinya naKristu pagomo. Vamwe 9 vanenge vakabata shaya kuti akomana tese takadaro bata malevels akaipa. Saka nari Peter anenge akudza vamwe 9 so kuti ukaitawo serious unoona levels atoona. Yet it was by grace because Jesus chose the 3 kuti aende patop of the mountain now. Pamwe pacho kusarudzwaona Mwari. Kwete kuti ndine zvandakaita zviri too serious. It's just by His grace. Ndiye akandisarudza akandiwanira nyasha. Burura handina chimwe chandogona kuchichira, ndogona kuencourage kuti His grace is sufficient. Ndakauti mutsvaka ane nyasha zhinji. Haakusiye wakadaro. Chandichengeta hakusi kuzvibata nekugona inyasha. Zvaitawo mwangu ndaitawo but wakandijengesa. Nyasha dzawanirwa Zakeyo uri mupfupi kudaro weenda kumba naJesu, varefu vasina kuenda naye. Usanyepera zvakawanda. Vaudze kuti ndakaonekwa handina kumuona. Usazonyepa kuti tine patinozokutaimira so unozoti hadaringe panapa. Auzamuka achizva chinhu sometimes zvinoda credit unoita so. Zakeyo agona kusari kuparidzira vanhu 3 ways how to attract Jesus in your house. Saka makapfupika dzikamai. Makatoonekwa musiri makamuona. Bhabhuro Jesu wakasvika ipapo akatarisa mudenga akaona Zakeyo akaturuka. Kuratidza kana makaonekwa musanyepe kuti ndimakamuona. Notinyorera bhuku pana 3 ways to attract you. Manotsi atinopiwa haashandi tine tichinyeperana. Manotsi chaiwo anoshanda. His grace is sufficient. Mukuru mukawanirwa nyasha munoita sekunge makarongeka dziri nyasha dzakurongerai. Ukawanirwa nyasha unoita sekunge una masiteri kune zvaunogona. Gamba kune vakamuukira kuseri. Unonamata seya unoparidza everyday zvakaoma izvi. Unoitira kupima prayers. Why? Because vanhu vane belief yekuti pane zvaunochiita zvota zvinjiitike. I know human effort iriko, but the grace of God is the key. Ukaita nesimba rako pasina nyasha, maresults anokushoka. Saka uchiona kuti mumwe anenge akafunda mapepa aripo haashandi. Tiri kutomushaisa basa, ari kunzi nekambani yacho hatigoni kukubhadhara wakanyanya kudzidza. Mweya usapinda basa ukakubata unotadza kupindira kufunda kwacho. Masoro muzoti hatigoni kukubhadhara kuti government inozotisunga. Saka unoita rovha rakaremekedzwa kuti harikabhadhari. Tine mukomana akaimboshanda naye kuindustry. Aita seuka ane munyama so chambari pari. Pese pakaitika nyaya. Ndakapedzera kuda mukambani yakabachinjatira. Ndokubva afunga kuti ndingandikasikawo nyaya ipere. Aifa iri pamunonoka nekukasika. Painonoka pese kubuda izvi yakasara ari musaka yakatora zvinhu. Musi wakakasika. Saka zvinhu takasiya zviripo uya mupinda ndiratora. Hauna chaunokupana kana pasina nyasha dzaMwari. Pese paunotraya hauna zvaunoita. Pese paunoisa shungu nekutraya. The devil respects the effort. I don't respect that grace.
Saka wana Jesu pagwara Lazaro akamumira kana Lazaro buda. Imagine ndiri inda na matira kuti chakafa chibude. Rea ndero waipapo. Because it was so easy. Lazarus come out. Ndiri ninda declare. Ndaida ndiri. Ndaitiwa bvumo suze wana. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Amadamu tikarerekeza nyasha dzaMwari pamusoro pezvese dzikaerera muupenyu hwedu tinoachiva without much sweat, just by His grace. Kune zvinobhadharwa nevamwe Mwari zvaanogona kukupa pachena. Zvine maslota ndinoparidza kuredhiyo. Slot yekuredhiyo kana uchiida iwe uchida kuida unoparidza. Just for 30 minutes, 1,500 years. 30 minutes. Kune vanokutsvaga mukana iwe vachida vachibhadhara vachiita. By grace inoda kutsvagwawo. Zvandinoita mahara zvinova zvinogura zvisenti. Grace is sufficient. Mota ndatanga kudriva 2014. Ndakapedza kuparidza pana first. Ndaifamba netsoko kuenda kutaura muparidza. Ndapedza kuparidza pane murume anga akamireko pakandibvunza kuti uzodzokera sei kumba uzanzi tsoka zvinonyadzisa. Ndakoti achienda uko pakavhara ndopinda kombi ndoita kumba zvanzai handi ikasi kutotenga mota mine rumba. Koza mota ine dhura yesu pandikatenga munhu masi. Koza ndakasonge munhu akurota. Ngokurota. So easy. I want to take any mota pasera pamenti. As easy as that. Ukafunga kuti mota kwanza unaitani pasera watitenga uyenje. Zvinotopindira naso. Kana murume pandakada kunama ndakazosonga idi yanofana ndinamatira. Ndinamatira namutekera munhu. Ndenda ndichichakuka vanhu vanandinamatira futi. It's too much. Akaita zviro so easy. Ikatotengwa ipa masati wajapinda mtaundi tsoka ndamuzo kupanishizaiva. Ende kana watombinga pa 2 minutes pane kitu manyamuzo wesu. Chitosvika kuba ndamvura gate ndakaliza bhero ndakavhura bhero. Atakuudza makomero ndoita dzungu kazvo. Kutokana kuti Thomas. Mwana kuti vakavhura gate tikapinda muyadza timeyakuza dzimotikari yangu. Ndikati Ndatoza tande imusha asati ageza na munogezera imota medu. Munogezera musha. Thomas achibata. Akati my Lord, my God. Iwe ndinamatofanira kuti Mwari kufaya. Zvanosangana nazvo muupenyu ndezvizvi zvandakataurira asi Mwari kufaya. Amen. Unasawa kuti Mwari pameta vanonyengerera Jona vane simba rokutuma mumwe munhu. Mwari apererwe. But pane vanosvika sekuda anoita mukeka kunyengerera profita arikuita nawo. Mwari vaigona kumutsa mumwe munhu kana Jona achiita nawo. But Mwari vakaita sekuda vakunyengerera Jona kusvika aenda. Pamwe pake mhona dzaMwari kuwanda kwadzo. Mwari vanogona kumutsa mumwe munhu. Mwari vanogona kuita zvinhu nomumwe munhu. But vanovavarira iwewe. Unozati Mwari vakada kuita chinhu kereke yavo pachechi yavo vanogona kumutsa umwe munhu anozviita kwete chechi yese Mwari anozviita. But pamwe pacho Mwari vanoda kuti uwane mukana wekuti uropafadzwe. Mwari vaigona kushanda nevamwe vanhu kwete nini wakatora kubhawa. Kubible college, Bible school kwakazara vanhu vanga vari ready kuparidza Kristu. But Mwari vakauya kusiti kwandakandiri vakati tsaroenda munorowa. Usati pandakadanwa neBible school kwakusina mafundisi vangu vatopedza vangu varipo. But Mwari vaite vajamba proto vakatsara imi magraduate ngomera ndatsara vamborova. That's the grace of God. Kune vanotozvida zvokuparidza izvi. Inini akandida ndikaparidza. Amen. Kuna anozvishingaira achinamata achitira makomo, that's good. But kune dzimwe grace dzekuti zvakaridza kubatwa nevamwe iwo unazvo. Ende vamwe vacho ukavavheta ukavatarisa they are better than you in every aspect of life.
vakarongeka, vakanaka, vakadzidza, havana kuachiva zvavakuachiva. Ukavatarisa wega unotoona anenge Mwari paakaitira nyasha mukadzi anonzi Leah. Nyasha dzaLeah dziri very strange. Leah ari kuroorwa ahead of mumwe wake akanaka. Rachel anga akanaka kupinda Leah, but Jacob paakayamuzorora zvanzi ava manheru akapihwa munhu asiri, akazviona mangwana nekuti munhu asiri. But nyasha dzina Leah ndedzekuti kana azisona kunzi asiri haacharambika. So when you marriage, you start saying, "No, no, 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 but Mamu Chembina, Mamu Tenda Mesa, China." If my promise is to name or something now, that story is a go back. But I think that one of the children who got in the mess. Pagaro Wasiri Muriga to Kura, the Chembina, the Muna to Wadipa City. Mumene chikune maregrets arimo. Mwana yota kumana ndakabaiza. Kubaiza koko kuchitembera nekubaiza. Zviri pese waita mukadzi kana murume. Papa nenda kamanya. Mukumanya ino kumakutomanya mesa. Mwari ada zvake. Liyani tamai guru kune munhu akanaka. Zvokuti akanaka aibvunza wacho akati shatei ndino munazodzimba dziri sei. Imagine to move on to say, I'm going to move on to protect that guy. Yes. I'm going to check it out in the city. Mara kafunga kwa Tanzania. Saka chanzo Leah afano kuchinyira mulina wake nyambapida I hate 7 years of marriage. Why kuti chaita kuti urorwe Jacob anakuinga iwewe akainga wasina kurora. Saka warorerwa relationship yako nemuninina. Kwete yako nemurume. Nokuti uri sister, you are athletic. Ukamuzwa kuti zvaitwa izvi haisi nyaya yangu ini handiqualify, havatongondidi. Ukamboedza ndotoonekwa kuti uyu haana kufunda. Unasati right, ndinondadzidzi kunyasha. Basa kwaunoshanda iwewe. Zvikangonzi next week munhu uya nemapepa ako kubva papayment kusvika pacertificate wega unozvati finish. Unotaura wega uchipepa finish. How do you process? Unozvati haazvavharana. Chinoitwa kuti vagokana vakubvunza nyaya yacho kuna Mwari akangotisiyawo munhu wangu asiri. Asi nyaya dzacho ndinomuudza tichitaura so. Vari kuenda June, vari kuenda June. Ayo vari kuenda December. Madheti wayo haasi kuchinjwa newe. Mwari vakazviignore, panoenda munhu. Asi kuboka kwa pano naneno mwanyengetedza kuti aibvisa kupero. Thomas, yes. Azvitiro munhu wese kuna akangorangarirwa nenyasha dzaMwari. But ukaona mumwe wako ari kukundikana, musimbise, munyengetererewo. We are a family. Simba fellowship nderekugona kushuya uende kumira sehama tichinamatana. Pane zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu ndinotoziva kuti haisi nyaya yangu, kune vanotondinamatirawo. Kune vanotopinda mupurera vachiti Mwari rangarewo muvhangeri muparenga. Saka kune zvimwe zvinoitika zvanokuita zvatimuka pamukurongeka. Lot kupona kwako muSodhomu. Nyaya yeSodhomu neGomora yakatambira pamba paLot yakaziviswa Abrahamu naMwari. Mwari vakafura nekuba kwaAbhurahamu vakamutaurira kuti handingavanzira Abrahamu zvinoda kuita muSodhomu. Abrahamu ndobva aita intercede on behalf of Sodom. Akati Mwari mukawana vanhu 50, mukawana 40, mukawana 30, mukawana 10 ishe. There was an intercessor behind Sodom issue. Samuti ukaona wabuda haisi kuti wakangwara. Kuna Abrahamu anegotiate nedenga on your behalf. Some people tinokanga kuti kune vanhu vanotinyengeterera. James akatakurwa musoro naHerodi. Peter chechi ikamunamatira akabuda. Saka Peter usazotinyepera kuti sakashana na James that tine grace tatinazo makanamatirwa tsana. Church yakanamatira Peter. Iyo church inoiblema kushanda.
Kana chechi ine na mateno shanga mpita asafe. Yakati kuna mateno James. Mweyo kusabuzana. Kanali wewe mpita abatu watu na mata. Kanali James diyo. Auzetu mchechi mne shikwata. Vandu wese vane wao. Akasuka akataura hivi msina msoro. Wano ni powerful. Vipita. Kanali James kanakadile kanakadi. Anongo taadaila baba ni mbasimuka. Mune shikwata. Church yakana matida Peter. Pana James and very quiet. Mweyo kusanza. Yo Peter kana wakuta manji. Muna kupukula chitu wanachofanya. Oti Peter zaka akatukuliswa kujera akakarara. Peter was prayerful akakarara. Akamufanyika uzitano kudai niende akarara. Jaitika wakarara wakutwa wakarara. Uloti nyepilo tongo wangu anawashira. Wa mchechi nungo kupukula manji. Kuti kana tiri njira tiri zvokutamba tiri chideclare tiri mo. Saka mamakarara ino. So by the grace of God. Kana nyasha wadzinzwisisa ahudade. Chii chaungadade nacho. Runakwe. Enda panze uone vasina kurohwa. Enda unoona vakutambudzika muupenyu. For some of them they are educated. They are intelligent. They are connected and things are not working. Hapana chaunofana kudada nacho. Inyasha hivi. Pawapa iwewe uchikudarika pana atutsikwa ipapo. In time difference ya ukonzi wane grace. But wadarika nipa kutu uraisi. Chakupa mnyengerezi wale kukuwa zalamu. Ndiya kukuchengeta. Ausu kujichengeta. Zvaka mukirwa kuseri zvikatadza kubatika. Yemasikati wakashibata. Zvakapotswa negraduate. Grade 7 nikazvibata. Grade 7 kana rabata. Rada kutsangurirwa zvokunyepa manje. Ndakazonyorera because life ufana kurongeka. Tsana. Ndimi Thomas. Mangubatiswawo. Ndoto kuzana side pako kuti wakakubatiswawo. Wewe chanya wakabatiswawo. Waiva akaimba waidrive mota wairoro wewe. Iwe wakabatiswawo. Hapana chokuchinjirana tese takamubatiswawo. Inyasha. I want us to pray. My prayer and your prayer to thank God for His grace. Also, we can 1 minute prayer. You can tell them that this one you shall say you. Makaka kanondari kaka mukose. Mutera wangu wose. Mukandipa kurarama mazuva akao makudai nyika yore makudai. Ndazvinzwa ine ndazvitenda kuti dzidzo dzinozinyasha. We want to make a prayer of thanksgiving, thanking God for His grace. It's all about His grace. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. That did what you shall say. Makaranga Roma. Lepa Makandi Visa, Lepa Makandi Tora. Mukusangwara, Mukusagona, Mukusarongeka. Nakupai Bi Makana Amo. Father, I thank you for your grace. I thank you for your grace. I thank you, Lord Jesus, for your grace. I thank you, my Father, for your grace. Nakutenda ile nyasha, nakutenda ile nyasha. Nakutenda ile nyasha mwana. Nakutenda ile nyasha. Nakutenda ile nyasha ze. Unao uwezo wa nyama yangu mwana. Akanipa kurarama. Akanipa a second chance. Zvakaura ya vazhinji mukati memigwagwa yatinofamba baba, makazara maaccidents, makazara robbery, kubirwa nekupondwa, vana misikani vakutora zvinodhaka, makarangarira vana vangu Mwari. Ndezvenyasha dzenyu bedzi Mwari wangu. Thank you, Lord, for your grace. Kuroorwa kwemwanasikana wangu Mwari, that's your grace. Mumazuva ekuabuswa kwevanasikana makatendera baba wanano kumwanasikana wangu. Mumazuva ekubata nekumwa zvinodhaka nyangwe kuvanakomana makandichengetera muchaya wangu.
mumazuva ekuti ana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kwavanoenda, Mwari makachengeta wano yangu. Ndakupa imbiri mucheno. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. It does not nyasha. Ndakabatiswa zvakatadza kubatwa nevamwe. Makandibatisa muchato wakatadzwa nevanhu vakarongeka. Makandipa motokari yakatadza kutengwa nevanoenda kubasa. Mwari makandiwanira nyasha, makandiwanira nyasha. Mangwanani anokudzwa ai baba wangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. I give you all the glory. I give you all the praise. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Hakusikugona. Hakusikungwara. Asikuti muri Mwari unozviratidza. Yeni makaburukira kuna Thomas. Mukati chibata. Takabata zvisingabatike nezera redu. Takabata zvisingabatike nekufunga kwedu. Makandiwanira nyasha muchene. Ndakupa imbiri mangwanani ano Mwari wangu. Ndakuremekedzai mangwanani ano Jehovah. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Mwari munokanganwira. Mwari munokanganwira. Vasingakodzere baba. Makavapa nyasha. Vasingakodzere muchene. Makavawanira nyasha. Zvakatadzikwa nevakamukira mangwanani. Zvakatadzikwa nevakananga vakangwara. Mwari makandiitira. Mangwanani nomunamato wangu baba. Dewe kukutendai Jehova. Ndakutendai muchene, ndakutendai baba. Yavasata labosha. Bentere boshia tatara boshia nda. Mante balando roboshia kakarita dae. Mente balando roboshigeta. Yabaza yande lebosha ligata. Mente baradia sakonta bayande. It does not nyasha. It does not nyasha Mwari wangu. Mukusagona, mukusangwara. It don't nyasha tabanga kuwa na weyu. Makaburukira kuna Thomas mukati chibata. Tine zvatabata mari. Tine mari dzatabata. Tine wanano dzatapinda. Tine michato yatapinda. Tine mabizinesi atatanga. Munyika yavatorwa Mwari. Matisingadiwe, matisingagamuchirwe. Matitendera kurarama. Matitendera baba munyika yavatorwa. Vanhu vachipupura nemiromo yavo. Kuti apagarike vachipupura nemiromo yavo. Kuti azviitike. Asi maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Munyika yautorwa Mwari wangu. Ndapupura nyasha dzenyu. Mazviita baba, mazviita muchene. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tigare pasi. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakugonesei. Muromo wako ngaupupure uye nekutenda kuti Mwari maite ine nyasha. Ndaiti zvimwe maconnections. Ndaiti zvimwe kudzidza kwangu. Ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu. Ndaiti dzimwe nguva runako rwangu. Asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naThomas unogona kuzvibata. Zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara. Mazvitendera muupenyu wangu. Don't take mercy or grace for granted. Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Hazvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana. Hazive kuti inyope. Some they try so hard. Vamwe vakatovimbika. Vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother. Unojaja munhu nhasi. Munhu aitozvibata akasangana netsotsi raasingarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana waonirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, haugone kudada. You become humble. Grace is the only thing that can humble you when you understand and know the grace of God. Ufunge, zvatadzwa neshasha izvi. Ukatarisa life yako, nevari kukundikana. Vamwe vari kukundikana, they are better than you. Pama qualifications. But they are just unfortunate. Dzimwe nguva vanogona kushandira munhu asingatendi, asingagone kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life,
it challenges me so much. Kwandakabviswa kwaakanditora dai asiri Mwari, zvakauraya vamwe dai asiri Mwari, zvanetsa vamwe dai asiri Mwari, zvaitika muupenyu hwevana vevamwe nezvaitirwa nyangwe nevana vangu dai asiri Mwari, hazvaitika. Hama dzangu ndikainzorere nguva, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Please be humble. Don't boast. Usachinyira vamwe, usadada zvavo. Do you know what hazvitori nguva to lose whatever you have by boasting? Yes. Increase in where when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona ndinoita izvi. Mwari vakasunduruka kugona kwapa kureve chinhu. Kugona handiko kune results. Kugona hakusiko kune results. Dai waibvunza vanhu vavasapota bhora. Kune imwe timu inogona so inodiwa nevanhu inongorohwa. Vanoiti chimanchester. Kugona kwacho kunenge hakuchaita. Zvinoita nevarive varamba vachisapota. Inovagonera, but kugona is not enough when grace is not available. Mwari vakuitire nyasha. Ndakamaka mani munhu saka ndapedzisa ndichidaro. God bless you. Notenda, ngamzorere nguva.